Dumela dumela bakhulu dinyame tijeni ziye and back kungemsana ndau ya manje Ministry of Information yapindira panya dziri kutenderedzwa idzo dzinda sangana na iri pana hope wa chimuno award winning journalist ari kubufumuro ari ku angosangana nazvo ameni kwabva nazvo pandopenda sangana nazvo inini ari kubvondorowo kuti Ministry of Finance yapindira panya corruption dziri kutenderedzwa so parikunzi the treasury reported transferring 11.7 million USD to ministries, departments and agencies USD, 8.4 million received, 3.3 million USD looted, nema capital letters, looted. Zimbabwe is not going to be a guy. So, article Emmanuel Mabudu, the engine of looting public funds in Zimbabwe under President Mnangagwa regime is the Ministry of Finance. The ministry is purported to have given 11.7 to other departments, yet the Auditor General found that only 8.4 million was accounted for. 3.3 million was looted. The permanent secretary George Gwamatanga is accused of asking for bribes to facilitate the release of funds to pay invoices. The Minister of Finance Mthuli Ncube is a failed banker who is also a South African citizen and is building a massive mansion in Johannesburg, South Africa. Ndo mashoko akusubura kuna hopo chingano kunzi mukomana arikuvako zimansion rake because South Africa vakatona iri home ground yema mansion because I don't know kuti kunenge ngo left or right here and I don't know why asingawe kunoivakira kwake ku kwake kwakakura kwakambozombotira kuti MP vajikiwe ikoko so pana pakunzi akundoningirikinawo arikuwanikwa ane muscandal ine 11.7 million but for 8.4 ndo iri kunyatso nzikano yakafamba se 3.3 million USD ainakana nemuromo kuti inzwisiso yakafamba se iri kunzondo yakalutwa Auditor General akunzi ndo mashopa akunza guys ameno munoona sei nyaya inini panapa ndikuona kuti pakashata Zimbabwe yacho ameno kwai tukuenda nayo zvekuti tikangorova dzimwe yatoti 3-4 years papa tikazobata calculator tika compare ne 15 billion boza namuzo pane 1.6 billion islands bisoteka famba se yandini saka tika compare ne 15 billion yaye kumashure ikwa former president RG yakangozo madeza kwa RG kumarangi kumadiningine choka ta compare ne manga figures arikubuda mbiche boza ma millions yo tikada kuma weka mbiche na mbiche tshona kuti tichapezera yatodarikira and I konye corruption I don't know what anti corruption commission inenge ichitore ichero cheyo ende apa kana ichishanda ndopa tuda kuona kuti it's a friendly match because that zvakangofanana nokuti varingo trenda vachingoningira ngaubeta friendly match kuti mbona kuti varingo zosunga chazvije zvire because nyaya dzakadai so dzingobudira mahara guys unless kana yakagadzira kuti izosungawo vanhu vasi vanenge vapandukira party kana kuti vamwana vekuti vanenge vasiri veparty yacho iyo ameno ngeza tembo wanozvafamba sei pana but nasi ndonyaenda vanaendeka kubatira